Ndakataura mashoko muhasha woni ndizwe chichange chaitika umba ndatangutaura ndichoti ndikuvapo kwetira gogo chiti mimi muda kuendera nini ikoko madi kuenda nini paprofeti handi muna profeti here madi kuenda ikoko nini ndeni vanonosovha nyacho ndipokabva atanga kuramba ndipokabva zotaiwa iwe waida kuenda kwaprofeti usingade kuenda kwasekuru ngangoriwo mashoko ndichimbotaurawo kuti tisaende kwese ikoko kozi ndakona kuti nyaya yacho yakureba ndogo kwakabva tayewa kwakabva kufanira sekuru mbawatiwa pamadirection patikabva tazoenda ikoko nevamwe tikatowanda nevamwe vangu vazouya bataenda tasvika ndo pakabva tataudza sekuru mbaudza sekuru nyaya ingaitika saka sekuru havana kuda kukwanisa kuti vataure nyaya iyoyo kahwani vava kuda kubataura dzimwe nyayawo dzepamasure vada kutanga vapedza nyaya idzodzo vozopinda imwe nyaya ndo vamwe pavakabva vabhoika nobva tayewa zviite imimi chingoendai mukati munongonobatsirwa sezvo muri manga mungoripo mashayiwa mari mungori 3 patakabva tazopinda sekuru vatiudza zvekuita kuti endai mune mwe ngaanonokora tsoka dzake avechi nadzo ndopatikabva tazopinda mudare masekuru ndo tapinda mudare masekuru mba tapfugama sikanzi pfugamai mune mwakabata ivhu rake imbomira bijana ngotora ivhu ngoriisa mubepa riariye mune mushonga wezvisiyomboisa mbongo zvikuti zvekutidza mwachi bata nerukuhwana ndizobata zvikasimba mba ndabata saka pandakabva ndabata pandakabva ndati zvakasimba paipai rakabva raitongera putika bepa remba raputika moto pandakabva ndakanda pasi mba. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Chakakonzera chakanyatsokupusha chaicho ndo mubvunzo wangu wekupedzisira kuti uzobvuma chii taura wakatarisa kamera. Chikatoti ndikubvumaka kuti wakangondibatisa bepa ranga ringoriwo nemavhu etsoka dzangu dzananga ndatsikisa ubva wanyatsondiputira ubva wanditi chiribata zvikasimba mubva rabvira bepa riya rakandakatoribata. Ndakamuka musi wesvondo ndikaverenga mari ndikapa muzukuru wangu ndikati chengeta mari iyi haisi yedu inofanira kuenda kusangana. Saka patakati ndichipa vamwe wangu ndikaona mari iyi yashota $90. Zvichitaurwa zvinonzi maitiro emwana uyu anenge emwe yawe tsvina nekuti akatanga kunyangarisa mari ari kumakore ekuberekwa angangoita ivo masere kusvika pagumi. Ndandinayo ndipandabva ndasuta ndegenoivika ndipandikabva ndaivika musipere banda. Chanyanyonetsa vakawanda ndechekuti zera ragogo ava vanondundurudzana here nemwana mudiki zvakadai kuenda naye kun'anga. Vatenda toda kuti mwana aregedze kupota achitora, ndosekera ndo zvandakaitira zvikuru nokuti achazonotorera vamwe nyika yaipa. Unofa. Tiri kuona vanhu vachidzungaira vachifa vachiita sei. Takada kuti agumire pano asazonopama kutorera chero mumwe munhu asiriwo ukama, because anobva muna chiti ndakambotora kwambuya ndonotora kwanhingi ombva aagadzirwa ombva afa. Saka ndozvandada kuti aregedze. Ndosaka ndakaramba ndakati mwana tikamuregerera uya
anofa achamutora pasiripo. Takaona makuva mazhinji eumbafa. Ndezvo chokwadi. Unoda kuti chii kwavari gogo avo? Toda kungokumbira regerero noti ndigogo vangu chaiwo chaiyo. Zvinonzi sekuru ava vakambozama kumukumbira kuti mwanangu, dai zvaibvira waitaura chokwadi ndisati ndatanga kuita zvandinoita zvinozokukuwadza. Asi mwana akaramba akaoma musoro, akaoma huma pamwe chete negotsi kusvikira azozvionera pamuno sefodya. Regai tipinde munyaya yedu zvizere tichinzwa gogo vemwana vachitsanangura. Mushure tichanzwa mwana achitsanangurawo saidi rake. Ndakamuka musi wesvondo ndikaverenga mari ndikapa muzukuru wangu ndikati chengeta mari iyi haisi yedu, inofanira kuenda kusangana. Yanga isiri yedu, yanga iri isangana. Ndobva ndakupa mari iyi kwai kuseni kuma9, saka takazotipa ma10 o'clock tichibva panapa. Ndobva ndati chirega nditore chikwama chai chine mari tichinoverengera vanhu vanoenda naye. Okay, kana muchiti sangano gogo muri kureva kuti yechechi here? Sangano rei? Rechechi. Okay, ande. Saka patakati ndichipa vamwe wangu ndikaona mari iyi yashota $90. Ndikati ko munhu wandapa mari nayo muzukuru, ko mari yandakupa waisa kupi? Zvikanzi ndiyoyo ndiyoyo. Ndikati ndiyo yataverenga ndione wakanyorwa wani pamusoro pemvhuro papo kuti 581. Zvikanzi ndiyoyo. Ndakagumuka, ndakarwadziwa ndikatochema. Ndikadzokere kumba unotasva waisa mari. Taidhiraivha tichifamba nemota, ndikomana achidhiraivha. Katatidzokere kumba, saka angoti tisvika panapa ndibvakinura dho vamhanya kunobvisa mari yake. Akaziva kuti tichamusecha kubva neiviga kubvisa mubhegi rake. Ndakabaikana mwoyo. Mari iyi ndakatozita kupiwa nemumwe muzukuru kuti tiidzorere pakare nekuti ndandisina mari. Kubva taiwa tichirega ndikupei mari iyi muchirikavha pamatorerwa pai mari yevaridzi yendi. Ndikati tipe mari. Chinhu chakanaka kundirwadza ndechekuti muzukuru akanditukirira akati ndopa shamwari dzangu mari. Ko shamwari dzangu dzambopinda munomba kuseni kubva nguva yatati tichigeza dzabvepi? Hapana shamwari yambopinda. Ndikati aiwa handei ndakuenda kwasekuru vandoziva, vakambondibatsira imwe nguva taita rimwe dambudziko rourwere. Ndobva taenda. Zvikanzi aiwa taimandiendesa kune machechi anoziva kuti hakuna chinonoitwa. Ndikati aiwa ndinoenda kwasekuru, ndokwandinoenda. Saka muzukuru wangu vakauya pano vakamboti handei kwasekuru. Ndobva taenda kwasekuru. Tasvika kwasekuru, sekuru havana mbotadza. Vakatipa munhu akatibvunzurudza kuti munoziva zvinoitika kana mwana anenge atora chinhu ngaataure, ndokuti zviite nyore. Hapana akada kutaura, haana kuda kutaura. Zvanzi orai tichibuda henyu panze, kana mabuda panze mombonorangana modzoka. Zvikanzi zvino zvandava kuita chibudai futi panze. Hapana ari kubvuma kuti ndakatora mari. Zvikanzi tikati hapana, isusu tatiri kumba medu tiri vatatu chete, ava vamwe vatozongouya havo vanzwa nyaya yacho. Isu vatatu tisi tatiripo, asi mumwe haanambopinda mumbanga achingova panze achitimbira gadheni achigeza mota panze. Ese hatambopinda pai, haanambopinda mumba tatiri tu chete tiri vaviri. Akaramba akati handambotora mari. Kana vakamubvunzazve zvikanzi chiindai munonokora mavhu. Vatanonokora mavhu, chinyorai mazita enyu. Vatanyora. Zvikanzi ndichikubvunzai futi, kana anenge akatora mari asingadi kunditaurira anondipa mari yangu 500. Munayo here mari yacho? Munondipa here mari? Ndiri kubvunza vanenge atora mari. Ndatitaura wega. Akaramba kutaura. Mukomana bva atanga kubvunza akati aini sekuru handambotora mari. Ndatozonzwa kuti mari yacho tayashota takuda kupa varidzi vayo. Ina handambotora mari. Zvanzi chibuda panze. Imi gogo naiye chigarai panapa. Kana magara pasi chiitaurawo iwewe. Hauna kutora mari. Akabvunzwa 4 times. Hauna kutora mari here? Zvanzi handambotora. Hauna kutora mari here? Zvanzi handambotora. Kafu. Zvikanzi kana
uchiramba watora mari uchandipa 500 yangu. Akati ndikupai. Zvanzi muzukuru uyu ari kundisaiza, ari kundiyera achindisaiza. Zvozvo ari kundisaiza, inini ndakuchishandisa mitombo yangu. Ndomba takatiswa kunomba batisa mitombo ye. Mbabvira moto. Ndopa akati mari iri musipeya. Ndoma ndaisa mumba musipeya. Asi takabvira kuseni nguva dzekuseni kumateni. Tichimubvunza tipewo mari. Aita nokutuka. Akandituka paakazonzi nasekuru mhanya unotora mari. Ndikati haagoni kusvika kure sekuru. Totoenda naye akuti ndonoitora musipeya. Tasvika kuno takasvika vakamuteera ina ndakuteera. Vakanga pane vanhu vakanga vauya kuzonzwa kuti zvadivi vazukuru nanatete pacho. Vamuteera mari yanga yakavigwa zvokuti maitoirasawo futi. Sokisi rekugezesa mutoireti ndoma yanga yakapeterwa zvokuti nyange chero eni munhu omvaiswa mapicture frame odrop pasi hapana munhu ambozi kuiona aitoitsvaira achiti marara. Saka ndimo vakatora idu mari iye. Saka takazopuwa sekuru vatakaya navo. Iye aifunga kuti idambe uyu. Aifunga kuti tiri kutamba naye. Aifunga sekuru vari kutamba naye. Zvakanaka imbuya, ndanzwa muchiti makambonge maziva sekuru ava mumashure kare vachikubatsirai pane mamwe matambudziko eurwere mumusha. Ndizvo ndezvechokwadi here izvi? Mungatsanangurira ruzhinji rweZimbabwe kuti makanga maita dambudziko reurwere hwakanga huchinetsa zvakadii uye makabatsirwa zvakadii nasekuru ava, sekuti tiri kunzwa muri kutaura muchiti makabatsirwa zverimwe dambudziko nasekuru ava vanonzi sekuru Bunza Mukombe? Mumusha manga maita dambudziko rekuti tasina rugaro rwekuti gore rega rega vanhu vangofa. Gore rega rega vanhu vaingofa. Saka vanga vakungotumira zvinhu zvichiti zviuye. Saka zvotakazobatsirwa nasekuru Bunza Mukombe vakazvitumira zvishuwa. Hazvina kuzosvika kuno zvakaenda kumwana wavo. Zvino kubva pananhasi mwana iye ari paro. Muri kutaura kuti go back to sender here? Go back to sender nekuti ivo vachitaura sekuru vakati ndoda kuita go back to sender. Saka ivo ndofunga vakanokuturira urwere kumwana. Atova ne3 years akangovata pasi. Asi urwere hausi. Isu toziva hedu kuti urwere hausi vake ndivo vakuru vacho. Zvakanaka mbuya. Ndinonzwa kurwadziwa zvizhinji nemashoko emwana kuti kwanzi akanga achibirawo mbuya vanova vaanobatsirana nawo mabasa ekugara. Zvino ndezvechokwadi here nehanzvadzi yangu? Ndinokumbira kuti ndinzwe kubva kwauri. Ndachimbofunga kuti tisati taenda kune mwana ndaida kumboti gogo mumbotitsanangurira kuti ukama hwenyu nemwana hwakamira sei? Ukama hwangu nemwana uyu, munin'ina wangu anonditeedzera ndiye ane mwana uyu. Okay, kureva kuti uyu muzukuru wangu. Hazvirevi kuti ndakarera iye. Ndakarera nababa wake chaivo. Akanambondibatira munana. Mumbai wake akaroorwa ari mumaoko mangu. Mwana ndiye azotanga kundibatira munana iyi. Okay, alright. Kubva pakaitika zvinhu izvi mwaenda kwasekuru mwabatsirwa madzoka. Muzukuru wenyu makazomuregerera here? Hai, ndakamuregerera. Okay. Ndakamuregerera. Nokuti handirambe ndakasuka chigumbu, ndakamuregerera. Maakugarisana zvakanaka nemuzukuru wenyu? Ndiri kugarisana naye zvakanaka saa. Asi kana vakati ngaachienda. Okay. Aende kupi? Kumba kwavo. Kwababa vake? Kana apedza midzi yangu zoenda hake. Takamuregerera. Alright. Mazvita gogo. Ndo zvataida kunzwa. Tokumbira kuti musikana umbouyawo pano timbokurukurawo newe zvishoma. Yes, hanzvadzi. Tinofara. Right. Titsanangurire tinzwa. Mari wakanga waitora? Chii chakaitika? Chimbotitsanangurirawo nhoroondo yematorero wakaita mari kusvikira pakuzosvika wazobatwa kunzi ndione mari kusvika pari nhasi. Zvikaitwa ndezvetichi gogo akandidedza wangonisesana. Ita kuti taurise bichana. Tikanzwa nechiyo ndibatsira kuerenga mari muzukuru yecheche tikamboerenga pamasura. Ndobva ndatouya ndotanga wabatsira kuerenga mari yangu. Totoiverenga kubva totoona kuti kubva pekutanga zvatakaverenga ndizvo zvingoriwo. Saka gogo wabva wazobuda kuda kuenda kunogeza.
ndipo ndikabva ndazongofunga kuti aregeni muti chese tori imwe mhari, ndipo ndabva ndatrachi $2 90 ndobva ndandinayo, ndobva asikachi tikabva tabuda kuti mari tirozonosangana nevanhu vekuchechi tova mari patobva tabuda tamumota ndavakuda kupa vanhu vekuchechi mbotanga kuverenga mboona kuti chii haina kukwana. Gogo mbovabvunzaini kuti kwese mari yakunzi chii haina kukwana, pandatanchi yakakwana gogo ndizvatangoverenga zvaingori ndozvatangoverenga zvikanzi aiwa haina kukwana. Katidzokerai kumbonoita sei, unotora pawaisa imwe mari. Tikabva tadzoka kumbawo nevamwe vatanga tatosangana navo. Patatodzoka kumba mbva ndatokinura dhoo, ndipo ndikabva ndazoti ndandinayo, ndipo ndabva ndazoti rege ndinoiviga, ndipo ndikabva ndaiviga muspare, mbva ndaiisa muglovhos, mbva ndaikanda muwardrobe. Pazasi pewardrobe munogara mapicture frame, ndipo ndikabva ndaiisa. Saka ndaiisawo daro, gogo ndopakabva alright, ngatichibudai mumba, ndipo ndabva ndakiya. Apa mari yanga yashaika manje? Kozi gogo wangu atotsamwa kuchema, kanzi alright ngatibudai mumba, mari yanga yashaikwa. Ndipo ndikabva ndakiya screen, ndabva ndarikira, mbva ndakiya zvevechi makiyi ari muno mumba ekuzovhurisa madhoo. Ndobva wazotichi Leon pinda utese utage makiyi umbotaga paaisa, kozi gogo wangu atotsamwa kuti achinge achienda mumba kwavo mari yatosara tichiwana iri munomba, hapana mumwe kwamboenda neyo tangisechachi haana, saka irimo mbotosara tase tichiwana. Ndipo akabva kugilewa dopino, ndipo ndabva ndanochachi makiyi ndamakira mumba. Ndo pawabva watsvaga kamwana ndokabva kanopinda kanokwana paskrini vakapinda, vakatangotsvaga makiyi. Sikaenda ndane confusion yekuti makiyi ndamaisa pai, kozi pandakapinda ndakapinda naShununu anga achinswera kunoviga mari. Ndo pabhiliyo pakabva kuti chivhura dhoo rekuseri, kamwana kai kankapinda vakavhura dhoo rekuseri, ndopandikabva tapinda. Ndo makiyi paakabva awanikwa pamusoro pebhegi rangu muspare. Ndo pakabva zvanzi yangosvitira kuita sei kutoiviga mari yaya. Pandati aiwa pane zvandaida kutora zvananga ndakanganwa mumba. Ndogogo pakabva ati aiwa zvinetsi, handeichi kwasekuru kwandinoziva kuti mari iyoyo chaibudisa chito chabvuma chete. Ndipo ndabva ndatanga chingoramba nesu achitichi taura ndichingoramba ndisingakwanisi kutaura. Ndogogo pakabva ati asikachi ndakukuendesa kupi nasekuru. Ndipo ndikabva ndatichi ndakataura mashoko muhashawo ndizwe chichange chaitika. Mbva ndatangotaura ndichitotanga ndikuvapopotera gogo chiti mimi muda kuendera nini ikoko, madi kuenda nini paprofeti, handi muna profeti here, madi kungoenda ikoko nini, then vanonosovha nyacho. Ndipo akabva atanga kuramba, ndipo akabva zoti aiwa. Iwe waida kuenda kwaprofeti usingade kuenda kwasekuru? Ngangoriwo mashoko ndichingotaurawo kuti tisaende kwese ikoko, kozi ndakona kuti nyaya yacho kureba. Ndogogo pakabva ati aiwa. Ndipo akabva ofonera sekuru, mbva watova pamadirection, patikabva tazoenda ikoko nevamwe tikatowanda nevamwe vangu vazouya. Bva taenda tasvika, ndo pakabva tataudza sekuru, mbaudza sekuru nyaya yanga yaitika. Saka sekuru havana kuda kukwanisa kuti vataure nyaya iyoyo kahwani, vava kuda kubataura dzimwe nyayawo dzepamashure, vada kutanga vapedza nyaya idzodzo vozopinda imwe nyaya. Ndo vamwe pavakabva vabhoika nobva vati aiwa zviite, imimi chingoendai mukati munongonobatsirwa sezvo muri manga mungoripo, mashayiwa mari mungori 3. Patakabva tazopinda, sekuru vatiudza zvekuita kuti endai mune mwe ngaanonokora tsoka dzake avechi nadzo. Ndopatikabva tazopinda mudare masekuru. Ndo tapinda mudare masekuru mbva tapfugama, sikanzi pfugamai, mune mwakabate vhurake. Imbomira bijana
pese panga pachiitika izvi pamakasvika kwasekuru uchizonzi chiendai mundonokora ivhuni kudai, mukati mako wanga uri kufila sei? Hapana zvandaimbofila, ndakangonyarara. Wanga usikatyi? Nditombozoti nditi ndaitya here bhacha nditongozoti nditi hapana, ndakangonyarara, hapana kana zvandaimbotaura. Wanga usikavhunduki here kuti ndakuzobatwa pano? Kana hapana chaimbokunetsa? Hapana. Okay, handei mazoenda pakunzi ndai mundonokora ivhu. Vatapinda, vatachozopinda narevhera vamwe vangu vaenda vakuti tatisipo. Vatapinda vatapfugama, sekurumva watienda uda kutaura nemazukuru handimi mamurimo. Tikati zvikanzi hamuna kutora mari here? Tikati aiwa, tibvunza one by one. Ubva watanga kubvunza anga ari panext nini, ubva hati aiwa anoita sei anotora. Zvikanzi ora toenda pedze neyo chibuda ndakusara neuyu wasara neni, ubva tangondibvunza ndichingoramba. Ndipo wakabva wazoti achi ari kundisaisa, dambomuratidza chi zvandinoita inini, kangomuratidza chete nekuti ari kundisaisa. Ndipo kabva tura hari, ubva wandiratidza mamune zvinhu zvanga zvirimo zvanga zvikatsvuka, ubva kuti handikona hari ne vandati aine zvinhu zvirimo mukati zvikatsvuka. Zvikanzi wewe uri mumwe mushonga, mira uone ndogona ngokuita. Zvikanzi chinyi? Taurisa. Kuti imomo mune mushonga. Ndogona ngokuitisa zvinhu zvekuti uchibva panapa ndogona ngowakutoteverwa kana nenyuchi kana nechi, wakutotadza kana kutofamba zvakanaka kana wakupenga. Ubva nditi sikachitora kekupedzisira, wasiro here watora mari? Ndobva ndati aiwa ndisiri ndichingoramba. Ndipo wakabva wati aiwa ukaramba uchingoramba enda kuchiti ndikazokubata uriyo ndinobvisa chi 500. Ndobva ndabvuma. Ndobva chi wazoti alright ukundisaisa. Ubva watora ivhu rangu randandabva naro, ubva wariisa mubepa. Wanga usati wabvuma? Ubva wariisa mubepa, ubva waisa nemushonga yavanga vandiratidza uyayo. Ubva vazviputridza, ubva wandipa, ubva wanditi chibata maoko. Mira picha. Handei zokorora ipapo panhau yekutorwa kweivhu pavanga vakuita, pavanga warya. Vatora ivhu variisa mubepa riya mune mushonga wezvisi, mboisa mbongozviputridza mwachi bata nerukuhwana ndobata zvikasimba. Mbva ndabata, saka pandakabva ndabata pandakabva ndati zvakasimba paipai rakabva raitongera putika bepa iri, mbva raputika chi moto. Pandakabva ndakanda pasi, mbva ndatocha chi maoko uri kumoto, mbotongotobuda zvishuwa. Ubva wazonditi chitaura usiriwo here? Pandabva ndazoti hehe zvishuwa chi ndindaita sei ndaitora mbva watoiviga pani, pandabva ndatora pananga ndaiviga. Sekuru mbva watsangogogo wanga wakuchema, ubva watoti ngabude mumwe ndomurova. Pandakabva ndazobuda ndopawakabva wazotanga kuti anga achiramba achindisaiza ofichana na mari yangu takuchidedza vanechi vemedia vauye. Ubva zvazoitika, ndobva wazoti saka kana muda kuti muregere noti abata mushonga kutoti anogona kungosangana nekupenga kana nechi murodhi makudzokera naye. Saka ndakupai muzukuru wangu odzokera nemi nezvinhu zvacho zvamukabata. Pane mari here yamunokwanisa kuita sei kubvisa kuti tikwanise kumuromonyora kuti asaitike zvimwe zvinhu paari? Ndipo wakabva kuti $90 yacho yangatora chi ndoiri kokumba. Ndo patikabva tazoya kumba nevaivai vanitori nehari nechi nezvinhu zvacho zvangoti ndivandibatsire vandibikire chi poriji rezvo. Ndopatikabva tauya kumba, bva ndabikirwa poriji yariyawo wanditi chirimwo chiridya chiri kupisa pedzi rese. Ndopanikabva ndazoti ndazopedza. Pane zvasiriwa here gogo pakutsanangura kurutama? Zvasirira pakutaura pake. Tichisvika pana sekuru hatina kuvataurira isu kuti tashaya mari. Vakati mauya pano nenhau yekuti mashaya mari. Tikati hongu. Vanhu vakamboya pano ndovapinda tasimudza maoko, vakamboona ndevapita vatasimudza maoko. Nkunzi vamwe wakabhoekana havana kubhoekana.
because vakatongoona kuti isi panyaya yemari hatipo, because isu tinoziva kuti ndivo vanoshanda basa rese rinenge richinetsa, vanenge vanhu vari kure vari totaura navo. Saka ipapo ndo pandiri kuda kunzwa plus akati ari kuti vakandenzesa kun'anga yavo. Haisi n'anga yangu, ini ndapinda mumusha handisare kana vanhu vachibuda, vachiziva ndoenda kuchechi hauzosara uri kumba unoda kuti unobatwa uripo kana uri iwe. Saka ndozvondisimudzira murume uyu waari kutaura ndiwo wakaipa iwe, kuti afanika ini ndinotaura nasekuru kuti chimubata iye akabvirwa useni achibvunziwa mari, vanhu vakamuunganira vachimubvunza kuti tipe mari tisati tabuda. Kuna akazofona achiti ini dai ndandiri nanga asina kumbosvika kweso, aida anga aiburitsa tisina kumbosvika kwasekuru ndikuziva. Zvino vanhu vanga vari koma muchidhererwa, kudhererwa kwama muchiita ndokudherera kwaanoita chisekuru vacho. Anosvika kudherera kusekuru bvunza mukombe achifunga kuti vanhu vandi munhu uyu angoita sevanhu vandandinawo kumba. Saka ndozvinhu zvanga asirira. Ndiri kunzwa kuti imimi masvika kudaroko maitomboramba kuti no vana ava hapanawo kabe mari. Haina, handina kumboramba. Ina ndakuramba, ndakangoti inini handisi kuziva nokuti wandandinaye ndeuyu, handizivi kuti baba vaviri ava ndoupi. Okay, imimi maonewa maifungidzira here pavana ava kana kuti maifunga kuti patoita imwe mbavha yakapinda mumba? Ndaitofungira iye nokuti ndivo ndakanga ndapa mari akabata maoko akaverenga. Okay. Iye ndikamuti chichengeta togozoenda naye. Handisi kuziva kuti njere dzake dzaipa kuti kana ndapa vanhu ava ndinongovapa here isina kuverengwa, kana kuti njere dzake dzaifunga kuti chii. Alright. Nai mwanasikana, mari wanga uchifunga uda kuishandisei? Ndikangobatwawo nemwewo ngoti rege ngoitora ngoiviga kuti nditi ndine zvandida kuishandisa ka. Unogona umbotarisa kunoti unogona umbotaura takatarisana runyara ingotaura wakatarisa ipo pakamera. Right, ndandiri kuti nini okay, ndoda kusvika pakubvunza kuti une zvawaishaya here kusvika pakuzotora mari? Nangu hapana kana chandoshaya. Zvakangoitikawo? Zvakangoitika kana kuti nditi ndakambovabira gogo nasana mbovabira first time yangu kuvatorera mari. Ndizvo here gogo anambobvira ambokubirai? Akatora achiri kugrade 4. Ndatambirisa musikana wangu basa. Handibva ndotonzi vana vanomupa. Ndatambirisa musikana wangu webasa mari. Ndomubva vavatavese nokuisa mari yake pasi pepiro. Kuseni ndakumunga ndikuona musikadzi yari kungoverenga mari. Ndikati kungomabvira kuverenga mari zvamboita sei? Maiguru ndiri kutotya kuti nditaure mari yangu yashota. Ndikati yashota? Zvikanzi ndikati yashota yaenda kupi? Zvikanzi ameni. Saka ndandine vazukuru tu iye nomumwe. Ndikandavati uyu haadi uyu ndakagara naye kudhara uyu. Ndomuziva kuti haadi. Uyu umwe munyowani uyu ndofunga ndiye atora. Chiti pabhegi rako ndisechi. Vandatora bhegi rake resechi. Vandasecha nomanowana mari yairimo. Ndikati imwe mari iyi zvikanzi haina kukwana. Ndikandamuti chiuya muno mubhedroom kumura bhurugwa. Imwe ndaiwana mubhurugwa. Saka pandakanga ndine emu yekungoti anditorera mari yangu asi ari kuramba kundiudza. Achindituka. Akandituka vedu munongonzwa. Muna hamushaikwe sadza muno. Hamushaikwe chekudya. Hamuna chinoshaikwa. Atomboziva kuti mari yaida kuenda nayo kuti. Alright, nai mwanasikana. Ungatitsanangurirawo kuti wakadzidzei panyaya pachiitiko ichi? Pane zvawakadzidza here? Wakadzidzei? Ndangodzidzwa kuti munhu unenge wakagara naye, chero asiri munhu wakagara naye, haufaniri kutorera mari. Nokuti dai vangu asiri gogo vangu ka havaimbotiregerera. Nokuti havambondibhadharira imwe mari yekuti ndikwanise kuti mushonga wandandabata zvisazoitike zvakaipa kwandiri. Ari umwe munhu ka aitondisiya nditotambura. Dai zveso pamwe ndakutotambura nditori kunzoko. Pandiri pakutoitika zvinhu zvakaipa, but gogo vakabvisa futi imwe mari obva vati aiwa zvizoite izvozvo. Kusvika ndongotaura kuna sekuru bvunzangu ndekuti vana vakaita havo basi, nokuti dai pasina izvozvo zvavakaita ka pamwe dai izvezvi chingoramba kana kuti dai pamwe ndangoramba chingotorera futi gogo imwe mari chero munhu asiri gogo.
Saka ndangodzidza hangu kuti vakandidzidzisa. Wakabatsirika? Wakatondibatsira. Okay. Aha, Gogo. Tiri kuti vakandibatsira. Tinovatenda, toda kuti mwana aregedze kupota achitora. Ndosekera ndo zvandakaitira zvikuru, nokuti achazonotorera vamwe nyika yaipa. Unofa. Tiri kuona vanhu vachidzungaira vachifa vachiita sei. Takada kuti agumire pano asazonopama kutorera chero mumwe munhu asiri kukama, because anobva muna chiti ndakambotora kwambuya ndonotora kwanhingi, ombva aagadzirwa, ombva afa. Saka ndo zvandaida kuti aregedze. Ndosaka ndakaramba ndakati mwana tikamuregerera uya anofa, achamutora pasiripa. Takaona makuva mazhinji eumbafa. Saka tokumbida kundoregerwa kuna sekuru bvunza mukuru. Nekuvazvidza kwandakaita pakutaura kwavo vachindibvunza, ndingadei ndisina kumboramba ndichiramba. Kubva pakandibvunza pekutanga ndingadei ndakatobvuma, but ndakatovadherera ndakaramba ndichingoramba kusvikira vazoita zvinhu zvisiri kuti ndizobvuma. Saka ndaida kungovakumbira kuregerera ipapo pane zvandakaita, kuti sekuru ndokumbira kuregerera. Ya, ndinofunga kuti vanogona kunga vazvinzwa. Chakakonzera chakanyatsokupusha chaicho ndo mubvunzo wangu wekupedzisira kuti uzobvuma chii? Taura wakatarisa kamera. Chikaita kuti ndirikubvuma kuti vakangondibatisa bepa ranga ringoriwo nemavhu etsoka dzangu dzandanga ndatsikisa. Ubva wanyatsondiputira ubva wanditi chiribata zvikasimba mubva rabvira. Bepa rera ndakatoribata rakatobvirazvo ndikabva ndarikanda pasi. Ndopo wakatanga kurohwa neani? Ndopa ndikabva ndangoti ndopa ndikabva ndatichangotutaura chokwadi. Okay. Akasirira. Okay. Pane pasarira Gogo. Vakati uda kuti ndikuite sei? Ndikupe nyuchi, ndikupe mheni, ndikupe chero zvaunoda kuita, ndikuitise zvese zvandinogona. Akabvumira kuti ndaivekwa, akabvuma hake. Okay, pawakabvunzwa zvese zvakambotombowazvidza ukati nyuchi hadzibuda, hapana zvinobuda? Handambobvira, ndakafunga zvese zvasi ndaingobvuma chete chingoti Okay. asi kuti ndizoti ndirambobatwa nepfungwa dzoti kusvika zvitika ndaingoramba. Okay. Right. Chinzwa kamwanasikana. Hatigoni kupedza interview ino tisina kukuudza kuti zvauri kuita izvi hazvina ramangwana rakajeka, wanzwa? Apa ndakutaura ndichiitira nevamwe vechizera chako iwe vari kuona vachaona nyaya iyi. Handitika? Munhu anoshanda kuti awane mari. Munhu haatori chinhu chemunhu. Munhu anoita sei? Anoshanda. Wese apa iwe uri munhu wechisikana, unoti hazvina chimiro kunzi musikana anotora mari and so forth zvichidaro. Usaidisisa zvakapfurikidza. Kutsikana nezvauri, kutsikana nezvaunenge uinazvo ndo zvinokubatsira in life. Handiti? Usazokorora kuita zvinhu zvakaita seizvozvo, hazvikuchengeti ba. Yeah.